Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva nyango kuchitonhora so kana chera vari padhuze aiwa zvakadzora zvakabhadhara saka ngana tunogona kunokeza nemvura inotonhora Zimbabwe ngiyabingelela namhlanje ngethemba lapha ndithole khona nditholele kahle njengoba isikhathi eziningi nxa ngihamba ngitshela ukuthi ngihambe ngedwa njalo uhamba phela ngiloshumba sekuvimbisa kwatakaita muri Zimbabwe kuti tinacho chirongwa kudzidza hakuperi ticharamba tichikupai izvo nezvozvo zvamunoda kunge muchiziva kana yakwana nguva iya yekuti unge uchitaura newe kwako kupira vadzimu. Ndo chirongwa chatinacho nhasi uno kuti unotaura navo sei. Ndinozviziva chose kuti chivanhu chedu tinopedzesera tachikanganwa zvikuru sei mukukura kwedu. Munhu nemunhu kunyanya achiri mudiki vazhinji vanobhabhatidzwa vasati vakutomboziva. Naizvozvo vabereki vanenge vavatsvagira chitendero chavanoda kuti vange vachiteedza. Asi kamukukura pane zvinozoitika kuvanhu zvakasiyana wozoona kuti aiwa ini ndoda hangu kuti ndinge ndichienda kuchitendero ichi. Naizvozvo chitendero chechivanhu chekudzidzisa kuti tisu anani tiri kubva kupi tiri kuenda kupi tozoti vazhinji havazvizivi asi vanoda kuzviteera. Vazhinji vanozoti aiwa ndakuda zvokunamata kwete nekuti mwoyo yavo iri kuvati namatai nekuti havazivi kuti zvinofambiswa sei kana uchinge uchida kuita zvechivanhu. Naizvozvo nhasi chirongwa chiripo ndechekuti tinge tichidzidzisana kuti unotaura nevekwako sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadini chero? Aiwa shumba iri kudzwa ayo. Muri Zimbabwe namhlanje kuhlele sibuyelalo ngilokuthi sifundisane ukuthi nxa ufuna ukuthi ucelele emadlozini akho uyenza njani, uqala ngabobani, kuhamba njani. Ngoba isikhathi eziningi ngeke mbone last time abantu babekhuluma ukuthi hayi mina ngifuna ukuthi ngifunde ukuthi nxa ngicelele emadlozini ngicelela njani. Ngeke ngizwe futhi isikhathi eziningi ukuthi abantu babe besesa ukuthi phela bebuyele phela ukuthi endulo abantu babekhuluma kanjani loNkulunkulu, babekhuluma njani lamadlozi. Basithi asisakwazi ukuthi sikhambe siyenzeni. Bayesaba ukuthi maybe bagcina bephambanisa impilo zabo zigcine zingahambi kahle. Kodwa namhlanje uhlelo esibuyelalo ngelokuthi sifundisane ukuthi nxa ucelela emadlozini uqala ngobani, ucinele ngobani, abangacelelwayo ngobani, abakhulunywa lokuthi nxa ukhuluma njani. Elikwesabayo ngiyakwazi kuningi muri Zimbabwe ukuthi nxa ucelela emadlozini abaningi ukuthi bayesaba into ezitshiyeneyo. Kodwa namhlanje uhlelo esibuyelayo ukuthi muri Zimbabwe ukufunda akupheli, kasifundeni sisiya phambili sibekwazi phela ukuthi isintu sethu singasitshiyi, singasilahli isintu sethu. Asichera ndakatsamwa mufunge koinda nezilongo rumswa 19 April ndafuka ndichatanga mchinditi happy birthday shumba. Ndatanga nokuvadzidzisa kana takupedza ndakukuimbira idzi chindiimbira henyu ndakati kana tapedza tatanga tataura zvokupira vadzimu tatanga nekuvapira totenda shumba kuti makamuchengeta dai mamupa mazana mana anondichera mugone nezuro musa 19 April renge riri birthday rangu asi mutambo wokupembera kuzvarwa aiwa tichauita manje tangofungidzira kuti tibatanidze inenge yabelated ka nevakomana veCounseling Boys vakuloncha album yavo tobva tangozvibatanidza zvove pamwe chete. Musati wedu pauri birthday yasokomkanya yanogara akatibatira mushina manga makanganaka hamundiyochidzeka toda kuti zvakare kuti happy birthday kuna Soko Mukanya mahomhom mukahuru aiwa panakazika mukahuru kupi kwacho iwe dai watomboti ako mhofu uyu mukahuru ndaitombokuteerera zvishoma kutozoti Mukanya vanhu dzemasango iri Mukanya aiwa vaswani dzemasango vanhu dzemasango iwani imhondoro ndowani dzemasango nyange zvazvo nhasi tikutaura nagogo nzou vanoziva kuti hongu nzou imhukahuru handiti ka asi pane vanhu dzemasango
saka mswa 22 birthday yachira saka kudai mabirthday yacho kuita kunge chirudzina April uyu kawo April uyu tofana kumbojamba maspika shombana April saka isusu zvachaita ndezvekuti panoloncha Counseling Boys rangu birthday hatisati ripembera rasoko hatisati renyu hatisati tobva tangozviita pamwe chete saka kune makeke 3 hatisati abvunza kuti vana mai mabirthday avo ndapi otherwise vanogona kukwana futi ipapo. Muri Zimbabwe regai tipinde muchirongwa chanhasi tidzidzeka kuti kana uchida kutaura nevekwako munozvifambisa sei. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kwarare upenyu topa tinoona ana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Vari mudande, ona vari mudande, vari mudande, vari mudande, vari mudande, ona vari mudande, mai garasei, ona vari mudande, mai pirasei, ona vari mudande, kava novaira, ona vari mudande, to wanda kupiko, ona vari mudande, to wanda kupi, ona vari mudande, mai garasei, ona vari mudande, mai garasei, ona vari mudande, kava novaira, ona vari mudande, vana novaira, ona makare kare, mai garasei, imi makare kare, mai fambasei, imi makare kare, mai pirasei, ona vari mudande, ona vari mudande, kava novaira, ona makare kare, mai garasei, imi makare kare, mai fambasei, imi makare kare, mai pirasei, ona vari mudande, ona vari mudande, kava novaira, imi makare kare, mai garasei, imi makare kare, mai fambasei, ona vari mukande, vai pirasei, vari mudande, ona vari mudande, kava novaira, imi makare kare, mai garasei, imi makare kare, mai fambasei, imi makare kare, mai pirasei, ona vari mudande, Ongoka muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva sekuimbisa kwatakaita kapaya kuti tichadzoka navo vazungu vedande, tinavo gogonzouka kuti tinge chikurukura navo tinzwe kuti zvinofambiswa sei kana munhu uchinge uchida kutaura nevadzimu vako standwa vachele. Muri Zimbabwe ngiyalibingelela ngethemba lapho ndithole kahle namhlanje phela siphendukile futhi logogo uNdlovu ngapha esishoneni bathi mgogo uNzo. Okuqaleni esifundisa phela ukuthi nxa thina singabantu abamnyama ukuthi kuyini nxa sithi uNdlovu kuyini nxa sithi uNtikoloji kuyini. Namhlanje sithe phela ukuthi uhlelo lethu lokuthi ukufunda akupheli sithe hayi gogo bendizosifundisa ukuthi phela nxa sicela emadlozini nxa sibonga emadlozini sisebenzisa phela igwayi lamakhala siyenza njani. So namhlanje ikho phela simbizile sathi banengi akade besithi hayi sifuna ukuba kwazi ukuthi nxa sicelela emadlozini ngegwayi lamakhala siyenza njani.
Ongo chirongwa chiripo nhasi sekuimbesa kwatakaita ndechekuti tiudzwe kuti kana uri mumba mako kakunamata uku kupira vadzimu vako unotaura sei nevekwako, ndezvipi zvinodikanwa kuti unge uchitaura nevedzinza rako. Tinokukwazisai gogo muchirongwa chezuva ranhasi. Tinoti makadi zvenyu muri yeZimbabwe. Tiri nhau iripo yatoda kutaura nezvayo zuva ranhasi ndeye kutaura munhu kuti ange achitaura nevadzimu vake. Vazhinji vanotibvunza kuti naimi inini chokwadi ndoda kuteedzera chivanhu chedu, ndoda kutaura nevedzinza rekwangu asi handizive kuti zvinofambiswa sei. Ndinotaura navo ndiri pai? Kana muri mumba ndinenge ndiri pai? Ndinofanira kuenda panze here? Ko panonzi munhu aenda pamuhacha chiko chaanenge achiita? Munhu kana kutaura nevadzimu wako unofanira kutaura uri pamutsonzo here, pamuhacha here, mumba mako here, uri pai? Aiwa, mubvunzo wakanaka chaizvo, nekuti vazhinji vari kurasika panhau yekupira kana kuti kutaura nemidzimu yekwavo. Chekutanga poshi, nzvimbo dzese dzamataura idzi inzvimbo dzekuti pese pese pauri unogona kungotaura nevadzimu wako, ungave mumba, ungave musango, ungave pamiti yakasiyana siyana, asi panhau yemiti ndo pakati siyana zvishoma, nekuti pane paunotaurira kumidzimu yako, poita paunotaurira kumidzimu yenyika, poita paunotaurira kumidzimu yekwamai. Ndo masiyaniro akaita nhau dzenyu pakuti nhau yamuri kutanhangura ipapo. Ipapo tiripapo gogo, tiri kuti maybe munhu anenge ari mumba make akuda kunorara o ari kumuka makuseni, anopira mudzimu ari papi? Zvaunoita karungwanani ngwanani kana uchida kuti utaure newe kwakoka, unoenda kuseri kwegoni riri mumba unorara, ndokuti ndo panova padandaro remidzimu yako painenge iripo yakakutarisa zvako urere. Ndo paunoenda utaura newe kwako zvese zvauri kuchema kana kuti zvauri kuda, nekuti makarekare waitoti usati wabuda, kungave kuenda kubasa, kungave kungomuka uchibata mabasa ipamba akasiyana siyana, waitotanga waenda kuseri kwegoni rako wopira midzimu yako wozoti wobuda zvako paruwazhiri rwako, kana kuti wakubuda uchienda kwaunoita sei, kwaunobatira mushando wako. Right. Unotangira papi pakutaura navo? Nekuti vanhu vamunotaura navo isusu hatina kana chatinotomboziva. Ndinotanga ani kana ndakutaura navo? Aiwasvika changamire. Kana mukautange nekungopira kamotaura kuti ndiri kukumbirawo kuna sekuru wangu kuti ndiri kuda chakati nechakati, kana kuti mhere yako yauri kuchema, unotanga watokumbirira kumudzimu yemukati menyika iyoyo kuti ikunzwe kuti uri mwana womera ani asvika mukati menharaunda yake ari kuchema, usingazokanganiwo kamhondoro dzenyika, nekuti mukati menyika yedu ino yatigere mune makombwe enyika arimo. Zvareva kuti unotanga wapiraka kuwaridziwe nzvimbo, wapedza woti tisingakanganiwoka kumakombwe enyika nani. Ipapo unenge waisa dutu revodka unenge waisa vodka yako kapasi, hakuna chaunoita usina kuisa vodka pasi. Unoziva sei varidzi venzvimbo? Nekuti munomatirika muchirungu hatitombozive kuti kana uchigara muGrenview ndiani muridzi wenzvimbo, kana uchigara dziva rasekwa ndiani muridzi wenzvimbo. Kana usingazive panofambiswa sei? Kana usingazive kaunongotaurira kuti aiwa pamusoro ivene wenyika dzino wari nyika dzimu, kana ndati pamusoro waridzi wenzvimbo waridzi wenyika wari nyika dzimu, zvikureva kuti ndabatanidza waridzi wemushayi wavo nemhondoro dzenyika. Ko kana munhu ari kuUK ari kuSouth Africa mashoko ndiwo mamwe chete here? Kana ari kunze kwenyika kuvangerengere kwazunguko, zvareva kuti iye kana akupira achapindira kumidzimu yake mukati merudzi rwenyika yake. Kana ari mukati menyika iyo achatotaurira kuti aiwa kwandiri kuno kumasango ndigere kumangerengere, kusinei zvatinobata kana zvatinoita zvechikaranga izvi nani. Saka ikoko hausume achaisa fodya pasi pamusoroi vene venyika ino, nekuti vene venyika ino zvareva kuti hakuna nzvimbo inonzi haina muridzi.
kana atoti pamusoro wenyika ino zvareva kuti atofadzawo uvaridzi wenyika, uvaridzi wenzvimbo Tere namusikawana abatanidza nekuda kwekuti haazive kuti nzvimbo yaari ndiani muridzi wenyika yaagere naye. Asi zvakakosha kunge uchiziva kuti uri munyika yaani inotungamirirwa nemudzimu upi, kuti ukwanise kufamba kana kuti ukwanise kudeketa nhau dzako kuti dziende kunotambirwa nevari nyika dzimu. Alright, apo tapanzwa watanga kupira kuvaridzi venzvimbo, mataura makombwe, masvikiro, mhondoro dzese dzenzvimbo. Wachisvika kureve kwako unotangira kunani kutaura? Kana tichinge ndabva ipapoka ura zvazvinoita changamire, nekuti iwe ukapinda musango ukabaya nhoro vanoridza mupururo, vanoridza vachiti kudi, vanoti maita basa ani zvikuru, vati vapembedza dzimu rani rako. Saka kuti dzimu rako ka ripembere zvareva kuti uchatanga kupira kumudzimu yekwako, kuti mudzimu yekwako ikuzarurire zvese zvauri kuda zviende kunofambika. Ipapo ndo pandine mubvunzo. Ndiri kutanga verudzi rwekwangu vairashumba nai, ndinotangira kunani, nekuti ndinonzwa kuti chivanhu chine hierarchy yekuti mosvitsa kuna ningi, mosvitsa kuna ningi. Dzimwe nguva vanhu ivavanenge vachidzi handitovazive, handina kana mushakabvu kudzinza kwangu handinoziva akashaika, ndinozvifambisawo sei? Pamusoro madzishe madzitateguru vangu, ndinowo mwana waningi, ndakaberekwawoka naningi. Ipapo koko unenge uchitaura mazita avo. Aiwazve unenge uchitaura mazita avo, nekuti hapana pauchatadza kuziva kuti baba wako anonzani, sekuru wako wainzani nandi. Kana wataura baba wako wotaura sekuru wako, wotaura kuti sekuru chindisumudzira iwoka muchinditaurirawo kuna vari kumberi kwenu, vamwe vandisingakwanisa kududza nemazita kusvika kuna musikawani, nekuti vachipirana vachiudzana kumhepo ikoko. Nekuti kana ndikakuti chipira utaure zita teguru rako zisikarudzi, dzimwe dzenguva kwakurefu kwekuti hausisina kana ruzivo rwekuti ukwanise kuziva kuti ndiani ndichazopira pana ningi, ndichienda pana ningi, ndichazopira pana ningi. Ndopamunotaura kuti muudzane kumhepo ikoko neukuru wenyu. Zvino kuti mudiki achapirawo mukuru, mukuru achipirawo mudiki mukuru kwaari, uye achipirawo mukuru kwaari, zvichienda zvakadaro kusvika kuna musikawani. Nekuti chatipa kubvunza ipapo ndechekuti vamwana baba vedu vachiri vapenyu, uyezve baba vangu ndini vapenyu, ndinopatangira papi? Zita rababa vangu ndoriziva sevapenyu, sekuru vangu ndovaziva vapenyu, saka ndinofambisa sei ipapo? Onaka zvazvinoitwa changamiri kana mwana achinzi ari kuberekwa, paanotumidzwa zita pai anotopururudzirwa kakuti mudzimu ite sei izive kuti mwana aiswa mumusha. Zvareva kuti iwe paunopururudzirwa midzimu yese yatodaira. Zvareva kuti sekuru wako iwe wakapururudzirwa wariko kuvadzimu, baba wako wakapururudzirwa watoriko kuvadzimu, baba wako variko kunyange vari wapenyu wachifamba, asi mudzimu inovaziva. Zvinoti ningi akabereka ningi akabereka ningi, uyu mwana waningi uyu akaberekwa naningi, zvichifamba zvakadaro. Nyengo vari vapenyu usazoridza kutaura nekuda kwokuti baba vangu vapenyu, saka handivatauri vari nyika dzimu ndo wandinotokuita kuti ndipire. Unotovataura nasekuru wako, ndini sekuru wangu anonzi ningi. Usioti aiwa mwana uyu akazvarwa gore rakati, ndiane mwana uyu, aiwa akauvhurira zvauri kuda kazvichizaruka. Ko ndinogona kunge ndine vakoma vakashaika nehanzvadzi dzangu dzakashaika, dzinopindawo here pandinonge ndichikumbirira kuneve kwangu? Aiwa kana mwanangu, zvingaitawo here izvozvo. Iwe kana uchikumbirira ukukumbirira kanzira yako, nekuti hapana pauchazotora kuti hanzvadzi yangu ndingindivhurirawo kamasango. Mwana woka uyu muri vamwe chete makafanana. Iye kana akutoitawo neuro dzake anotoitawo neuro dzake dzakafanana nedzimi idzodzo, zvichireva kuti kana ari mukoma ane nhoroondo kuvana vake vachaita sei vachaberekaka. Kunyange akashaya mwana wake kana akupira achapirawo kazisekuru rake iroro, zvichienda kazvakadaro. Saka paya patinoti kubva kuvadiki kusvika kuvakuru
Zvareva kuti sekuru wangu wana sekuru wao wakawabereka. Sekuru wakawabereka wana sekuru wao wakawabereka. Sekuru wakawabereka wana sekuru wao wakawabereka. Sekuru wao tevere kusvika pane musika kuna musika wao. Ko pekuti sekuru vangu right muri mavo vanga vaine vakoma nevaning'ina vavo ndinovataurawo here ipapa zvaunoita iwe mwanakomana kana uchinge wafunga kupira uchitaurira zvevagoma vavo varipo sekuru vako vachaziva kuti ndine vaning'ina vangu vandakaberekwa ndinavo. Zvino vachaudza kamwana kuti nhaiwe mwana ndisacho kana tigere pano pamatari kana mwana achinge atadza atiti vanoenda kumuning'ina wavo wotaura kuti ndanetswa nemwana ndingi ati zvakani wochiudzana kuti aiwa mwana wadiwa mudai zvinoti vagara dare rimwe chete zvichiroti ivo ndo vachaudzana nevakoma nevaning'ina wavo kuti ndona uiripo wozarura dare rimwe chete zvichireva kuti mhinduro yako uchangoya rimwe chete zvakare nekuti vanenge vagare dare kumhepo ikoko. Right, saka apa tataura nevekwangu ndopekutanga. Tati tinotanga nevaridzi venzvimbo. Tochienda kune vekwangu. Tabva ipapo tonanga kune vapi? Uchienda kune midzimu yamai vakati wakaberekwa. Wakaberekwa kaiwa. Kaka. Uchitaurira kune midzimu yekwamai vako. Kauno wako wakaberekwa kwawakatumburwa. Iwo kumudzimu yekwamai vachona vachaudzana nekuti havana kuberekwa tateguru wako wakabereka amai vako havana kuberekwa wari mumwe chete. Wachagarawo zvakare dare kumhepo ikoko rodare rimwe chete mhinduro yauya iri imwe chete. Tiri papo koko maybe tiri kuti mai vangu anoyera moyo handi saka kana ndakupira ndiri kuti ndiri mwana wanhingi muyera moyo ini ndiri muyera mhovhu. Ndiri mwana nhingi ndakaberekwa nanhingi anova mwana wemuyera chakati. Wanzwisisa? Ndiri mwana womuyera nhingi akaberekwa nanhingi anova mwana womuyera mutupo wamai wako. Aiwa kwamai kundikwekuyamwa kauko ati unongochema zvako kubvumbamirwa nekuyamwiswa nekuti kana midzimu yekwababa ikakuregerera yekwamai inopindira. Ko pekuti tomboti amai vangu inini vairoya ndinoramba ndichivasvitsa here kuti nhai ndiri kukumbirawo zvakati iwo ari munhu anga akashanda panyika. Hazvina mhosva uroyi hwawo ndehwawo nekuti ukananga amai uroyi wakutoripa zvenhai mwanangu. Ukananga mai uroyi wakutoripa chero vari varoyi hatiti vakakubikira wakakuyamwisa wakari mwakazamuri muroyiri. Saka zvinochiregedza here kupira mai vako nekuda kwokuti vanodya vanhu. Tiri papo koko kune vanhu vanoti isusu hatidi kuita zvekupira vadzimu o zvekuita zvechivanhu. Ko ndikapira munhu yese zvataurana neshamba kuti ndikapira munhu anga nesha rechifambi ko shaka racho rikauya kwandiri zvinofamba sei. Kwete chakamire hatisati tasvika ipapo wanzwa kumashavi kune zvako kumberi. Handiti mabvunza kuti kumudzimu yekwamai hatisati tasvika kumashavi kawo. Kumudzimu yekwamai ndokuchema kuberekwa nekuyamwiswa nekubvumbamirwa chinichengeta. Dzimwe nguva mudzimu yekwababa yavhurira mhepo zvino yekwababa ikavhurira kumhepo yekwamai inopindira kauva kuti ndindakanzwa mimba kuita sei mati mwana wangu aite sei afe. Saka kana ndakutaura nevekwamai amai vangu toti vakashaya nai ndo vandiri kutanga kutaura nezvavo. Ndinofanirwa kuziva here kuti amai vavo vaiyera chii vakaberekwa naamai vaiyera chii ndichiti vanhingi. Uona zvazvakaita mwanangu ipapo kutsanangura kwaukuita. Ndini mwana wanhiwa sitembire anova mwana womuyera chakati nai ndakukumbirawoka kuti aiwaka amai wangu muchita sei munditungamirirewo pane zvakati nezvakati moudzana nevamwe venyu kumhepo ikoko vanouya verudzi rwenyu kuti aiwa ndorachema mwana zvoreva kuti mai vako vachaenda kune matateguru avo ekudzinza rekwavo kwete kudzinza rekumusha kwawakaberekwa. Kudzinza rekwavo wochinochema kamberi kuti onai mwana wangu akunzi auye kunyika dzimu nguva yekunoenda kunyika dzimu isati yakwana zvino anosiya here vana vachitambura panyika. Zvoreva kuti amai vachanotaura nevekwavo. Ndosaka uchiona uchidzi kana uchinge wapara ngozi kana kuti watuka mai hawaizotenderwa
ukaenda wega wakabata ndikataura kuti ukadzi enda unoripa wabata mombe yako kana chena wakaenda unosvika unoripa amai vako vari vega vasina zvinozikana nedzinza ravo zvareva kuti toro yako yakafa hakuna chinodaira vanofanira kuti vachitounganidza wedzinza ravo kuti midzimu yavo idaire vese vachizviona kuti ndozvaita mwana pakuvatuka kwakaita sei zvino kuti mai vako vachanogara udare neverudzi rwavo wachiridzawo mhere kuti mwana wangu ndo zvaakupindana nazvo. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa kudzidza hakuperi. Katinoitira kuti kune vanoda chitendero ichochi vanoda kuchitedza vazive gwara rekutedza. Star muleZimbabwe yazwa lapha siyakhuluma lokho ngiyathemba ngiyakwazi ukuthi kulabanye abakholwa abalokho besakholwa emadlozini besakhumbula ukuthi hayi abaphansi lokho besigcina loNkulunkulu futhi esigcina ngiyathemba ukuthi lezi lapha sifuna ukuthi uvuke ekuseni ucele emadlozini uqala ngokucelela kubanikazi bendawo ukuthi phela yibabanikazi bendawo ngeke uphonge ungene emzini womuntu unganjani ungaqalanga wathi ekuhle so uyaqala ucele kubanikazi bendawo usuka khona lapha kuba ebanikazini bendawo susiya lapha ozalwa khona isibongo sakho lapho ozalwa khona ukuthi kubo babakho yikho cela khona ukuba okhulu labo khokho lapho ubabakho asuka khona ngiyathemba liyazwisisa usuka khona lapha susiya kulapha ngaphi esayidini labo mama olapho mama akho akuzala yikho uhamba usiyacelela khona ukhalela konke okufuna. Tinozviziva kuti vazhinji munenge musisina vanokwanisa kunge vachikuyamurai ndosaka tichiti kudzidza hakuperi kuitira kuti iwewe ugoziva kuti dzinza rako kana wakuda kutaura naro iwewe unozvifambisa sei. Tadzoka kwamuri Gogota tanga paya mati imimi tinosvitsa varidzi venzvimbo toenda kune vedzinza toenda kune vatitumbura kureva kuna amai tabva ipapo ndiani zvakare kwatinoenda. Aiwaka tabva ipapo ndo patinopinza kuti kumachembere. Kana tichitaura kuti machembere zvikureva kuti takubatanidza machembere mukati merudzi rwenyu kuna ana madzimbuya kune madzitete arimo mudzinza renyu oka ko zvino pane musha unozvarwa usina mwanasikana hakuna mwana musha unozvarwa mwanasikana vanoda kuti vatoudzwawo kuti aiwa ndo zviripo wokwanisoka kuchaira kanzira ndo vanokuchairira nzira mukati mentima dzako mukati mekufamba vanochenura ndikataura kuti vanochenura zvese zvauri kuda kuti zvigone kugadzirisika ndo vanotsvaira nzira anova madzitete ako nemadzimbuya kana kuti madzimbuya amachembereka ndo panopinda madzimbuya kwana baba muchambobvunza vai kuti kwana mbuya vakazotiwe kwana baba vakazomira ndo machembere acho andikataura kuti botsi zvamunoita ndezvekuti mukati machembere kuna amai wababa wako dzimu iroro rinogona kupotera futi pauri asi ari mutorwa mukati merudzi rwomusha wenyu nekuti kuti aibikira mudzinza renyu murorwi kakatengwa akaiswa mukati merudzi rwomusha wenyu saka zvinoti mudzimu iwo unotouya uchipotera futi zvakare pauri ndo machembere acho kaya iwo machembere aya ndiyo anoridza mpururu kuti vashavi vabude pamba muchibobvunza nyaya yandabvunzwa muchitaura nyaya yekuti hapazonzi here ndikapira vane kudzi vaidzi vane shave rehurori kana kuti vane shave rekuba kana kuti vane shave rechi ava ndo vanoridza mpururu kuti vashavi vabude ndosaka zvichidzikana munhu achitanga kuda kuti agone kuita matare kana kuti achisutswa anofanira kuti abviswe mashavi akaipa ndidzo dzinowanderekaka kusara mashavi akaita se akanaka nekuti pakapirwa pasina kuenzaniswa ndo paipa munozotaura kuti ndiri kungopira zvinhu zvangu hazvisi kufamba nekuti dzimwe nguva pawati washavi avabereka hadzina kubva ndo pachabuda kamashave ese achabuda pachabuda mashave echipfambi pachabuda mashave enjuzu pachabuda mashave ekushava vese mashavika esa zvinoti ndo panofanira kuti pabviswe mashava akaipa pachishara mashava akaita sei akanaka zvinoti kuvhurirwa kwavashavi pamunotaura kuti vashavi pamashavi ese mashavika aita shavi rechipfambi ishavi aita shavi rehuroi ishavi aita shavi rekuba ishavi zvino
kana pakugadziswa panenge pakubviswa ndereka idzi dzeuro idzi kusare mashaya akanaka anoita kuti muwane rugare. Saka uchibva kumachembere wakuenda kakuku wakuenda machembere ndo anoridzirwa mupuru, anoridza mupuru uri kuti vashavi vabude vaite kamanyemwe, vanotoridzirwa nemachembere. Zvinoti machembere akaridza mupuru vashavi vakubuda vakasiyana siyana. Ndo pamunonzwa mwachiti ndine shaire njuzu, ndine shaire dzviti, ndine shavira asekuru wangu nekuvhima. Zvinoti pamunopira kumudzimu yenyu kumudzimu kumidzimu anova madzitateguru asi kunozobuda vashavi vane vashavi. Wakafa uchinzi mwana uyu muri kuona zvari kuita ndo zvaaita atete vakavanga vane shavire chipfambi. Saka mwana uyu muri kuona shairi ere ragara pane mwana uyu kana mumba haachagare kana mumba haacharari. Ndo mashavi atikutaura nezvavo anobviswa usati watanga kubatana nenawidzi. Nekuti ukangoti tevere kuvashavi nekuti vamwe unoona vachienda vachinopira vachinzi enda unoisa kana kuti upfu muchena kana kuti upfu hwezviyo, vamwe vachinzi enda unoisa mupunga. Ari kupembedza vashavika. Asi pamashavi apa panoda kuongororwa kuti aone kuti mashavi ake ese aripo akachena here, nekuti akaridzirwa mupururu rimwe nerimwe richaita basa ravo. Nekuti mudzinza hamushaike mbavha, mudzinza hamushaike pambi, mudzinza hamushaike muroyo. Ipapo paunenge uchipira kuneve kwako kuchechi ndowanzonzwa vachiti mhinduro yake inononoka. Kuchivanhu mhinduro yavo inononoka zvakare. Kuchivanhu hakuna mhinduro inonzi inononoka. Vadzimu wako vanokupindura. Vanokupindura kana uchinge wateedza chiwanhu nemakupiriro acho achinoda kuti chiitwe. Wakabviswa ndereka dzekuti mashavi eurombo, kune mashavi eurombo emadzitateguru wakafawo wachitambudzikawo ariko. Zvinoda kuti akazarurira vashavi kamashavi ese achabuda. Zvawakumbira zvezve nekuti wawapa manyemweka hauchakwanisa kuti uzviwane nekuti wakasiya ndereka dzevayo wausina kubvisa vane mashavi eurombe kana mashavi eurombo kana mashavi euroyi kana mashavi echibavha kana mashavi echipambi. Zvinoti kana ati washavika wavhurira vashavi vesezvo nekuti ese mashavi ndo mafambiro azvinoita. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe kudzidza Hakuperi. Ini ndiri kudzidza. Chira muri kudzidza here? Ndiri kudzidza ndo muri kuona ndatakura peni nebepa. Tichiendera mberi pane imwe nhau zvakare yandaida kunzwisisa. Ndinonzwa kuti kana uchipira vadzimu unofanira kunge uchiuchira maoko, kana kuti kune vanouchirwa vamwe vasingauchirwa. Ipapo kune vanouchirwa koita vamwe vasingauchirwe. Zvakafanana nekuti uri kutaura kuti machembere zvinoti wakukuya kanjera nekuti machembere aikuya njera ndo vaikuya kuti doro ribikwe. Zvinoti kana wakutopira kamachembere wakukuya kana une shairi rako iwewe ringave shairi rako ratiri kutaura kuti shairi rejuzu zvikuru kuti wakukuya ka wakukuya zvichireva kuti iwe shairi rako rawakanzi kunaro ndo raunopira mupiri waruda. Kana uchinzi ndereuvhini uchauchirazve nekuti zvitika varume zvinongabva wazowa kuira njera here iwo wachida kutoridzirwa miridzo kuti wakwanise kuita manyemweka wapfeke ngetani dzao wapinde musango. Kana usingazivi ndo patinotaura kuti fambaka upinda usati wapira usati watanga nhau dzako dzechikaranga kuti zvisakunetse. Tanga wapotera ukamwadzisahwira wapotera madzisahwira okupagwara okupanzira. Tevena kana uchinge wapiwa nzira chiteerera kuti wekwako wari kuti kudi nekuti ukaenda kuseri kwegoni rakoko ukapira ukataurira vanouya vega vachikutsanangurira zvavanoda nezvavasingade. Vakatadze kuti vauye vachisutswa pauri asi vanoenda kusikweho vari kudza kuti mwanangu chifamba negwara iri ndo rataifamba naro makare kuti zvinhu zvako zvikumirire zvakanaka. Saka pandinotanga paya kutaura nevaridzi venzvimbo ndinenge ndichiuchira. Kaka vedzinza rekwangu ndinenge hauzongotoreka waridzi wenzvimbo nekuti muno mune magwendengwe enyika, mune midzimu yenyika irimo, midzimu yanambuya nehanda yanasekuru kagui, midzimu yenyika inonzi muda vanhu, muda munhu wese isingasarudze isina godo neshanje. Ndo makombwe enyu enyika. Nekuti uchapira wadziwo okuti singakanganweuka
Makombwechi enyika vese vakakuchira patinozoti taakwamai ndopataakukuya njere. Aiwa kaubveko kuendaka kwa baba wako kako kwa baba uchiraka eka wobva kwa baba kwa mai uchauchira nekuti kwa mai ka kuna madzisekuru okukomo amai vako vangatonga dzinza amai avatonge dzinza vanototongawo nemadzibabani avo ndo anotonga wekwa mai. Machembere aya ndo amuchakuira nekuti machembere vakadzi vese ka madzimbuya nemadzitete ka vakadzi ka kana une shai rejuzu rako iwe riri kuda kukuirwa wokuya kana une shai reuvhiri wotombe ko kana uine vese aiwa ka zvirova kuti kana wafunga kuti iwe kuda kutopira wese uchitaurira uchataura kuavhimi ndo pamunozonzwa chitaura kuti kukuta kuavhimi handiti uchizotaura kunewe kumachi kuna nagaradziwa zvirova kuti vese vane masharika ari pauri akagara vanoda kutoti watotaurirwawo waite manyengo nekuti ukasiya mumwe chete wakanzi une mashai ese zvinova nemubvunzo ka kuti kosei wauchirirwa ko ini sei ndisina saka zvarova kuti kunokuyiwa uchakuya kunoombererwa uchaita sei uchaomberera ndo mafambiro azvinoita. Pakawo makunzima kunzima muje Zimbabwe ngiyathemba yazwisisa lapho gokekhuluma ukuthi nxa lapha kulenda ukuthi nxa sicelela khona kebe kufanele phela sikake izandla lapho ukuthi indawo ukuthi nxa sesifike kubo gogo ngale abayibo phela ababepheke lokhulu kudala asigake izandla siyakhomba ukuhlikihla izandla kuphela. Saka nayi gogo apa ndichiombera apana panoda mupururu here apa pandinenge ndichitaura uye zvakana ndiri murume ndoridza mupururu here kana kuti mupururu ndewe madzimai chete. Aiwaka iwe uchitaura madzimai anoridza mupururuka varume vachiridza muridzo vakadzika vachati varume uchito kaka zvichiroti mese mucharidzirana vanoridza miridzo vachiridza muridzo vanoridza mupururu vachita nekuti washai watoda mhere nekuti wane hondo nekuti maonekwa achifamba mumasango mune zvakawanda zvavanosangana nazvo saka kuti vaite simba hunge mari dzakampuru woita manyemweka upinda mumasango unovhima nhoro kwete kuvhima tsuro. Uye mataura iyi yekuti munhu anoridzwa mupururu kana kuti kuridza mheterwa zvinoitwa papi pacho handiti tati isusu kana chikumbira ndotanga varidzi venzvimbo pandotaura nevaridzi venzvimbo ndichingopedza ipapo takutoridza mupururu here kana kuti zvakamira sei ndapi mastages anofanira kuridza mupururu kana kuti kuridza muridzo uyezve kana pasina vanoridza mupururu ndinoita sei inini wacho ndinoridza ika ndinongoridza mheterwa kana kuti ari mukadzi anongoridza mupururu chete. Zvazvinoitwa machangamire panhau yekuridza mupururu apa mukatanga kupira kwamunopira kana pane vanoridza mupururu vacharidza mupururu kana pasina vanoridza mupururu zvareva kuti muchapira pamuchapira uri hombarume kayo uchataura pauchataura wataura paunotaura wotaura paunotaura wotaura paunotaura usiya zvakadaro asi kana ari mukadzi ari kupira ka ndidzo haranga dzakare dzinoridzirwa mupururu kaidzi zvinoti achataurira kuna madzitateguru ake nevaridzi venzvimbo otaurira kana asvika kumachemberoko achataurira zvakare kana asvika kune kumadziva kushaira ake achataura zvakare apedza aiwaka ndopa achangokuya zvake njera dzake achiridza mupururu achikuya njera maoko make achiridza mupururu. Iwe hombarume uchangotaura raunotaura kana wapedza uchikwanisa kuridza muridzo aiwa uchangoridzawo muridzo ka kuti zvinhu zvako zviendeke. Mataura nawo zvakare kuti mangwanani kana muchiti mangwanani ndo pandinopira nguva ichaidzo dzemangwanani unokwanisa kumukira rungwana runyanhiriri zvareva kuti nguva dzenhatu dziya kunze kwakuda kuedza nguva dzinofamba dzinongadzimu dziya kumamisha kana zvishinzi munhu aparara kana kuti chitunha chichiri mumba wane nguva dzavanomuka vachitenderera imba vachiridza mhere vadzimu watozvoona kuti vana vari kuchema zveshuwa mune munhu aita sei afa zvaro ndonguva dzauchamuka iweweka wamuka uchitaurira kuvadzimu wako woisa fodya yako pasi kana wapedza kutaurira wosiya yakadaro zuva risati rabuda zvakare rungwanani iroro zvakare
kwakuda kuti kuchenda kunotiwo kwakuratidza kuti kwakuda kuchena kusati kwanyatsochenesesa uchitora fodya yako woenda unofuridzira panze mativi mana. Zvinoda kunyatsonzwisa handizvochera. But zvakajeka zvo. Nendida kuvunza kuti kana wakukumbirira kuvadzimu unoshandisa fodya ripi, rehondo kuti vakurire hondo rematare? Uchaisa fodya yematare, woisa fodya yematare, woisa fodya yematare. Kana une shai rako rehondo unoda kurwirwa hondo zvoreva kuti uchaisa fodya yehondo. Wotozviziva kuti mwana uyu ari kuchemera kuti hondo yemadzviti iuye izomusunungura panenge akasungirirwa. Nekuti varwiwa hondo vanova vashavei ndo vanokwanisa kukurwirai kuhondo dzose. Saka zvinoreva kuti kana ndichipira nefodya yehondo ndinopira futi na3 papo pakasiyana time. Zvareva kuti hausi kuzoisa fodya yehondo chete kana yemwanako. Ifodya yematare ikutenderera usvika pakudiwa hondo ukaita zvehondo. Okay. Zvinoti yematare ndo inotungamira kai. Yehondo woisa pakudiwa chi? Hondo. Pakudiwa kahondo nemwanako. Ndo kumashavi. Kumashavi ako ehondo. Auri kuchemera kuti akusunungure pawakasungiriwa. Ko ipapo ndapira inini kuseri. Ndapedza kupira choti kuma 3 am. Ndiri kuisa bute rangu pasi. Kwachena vanhu vakuda kuklina imba yavo zvinozofamba sei? Aiwa ndopane tano tunomuka nyarunyandiri iroro. Uchangoisa wopedzako pasi. Kwakuda kuti kunochena vanhu vasati vatombotanga kuti vakubuda vakutaka ndopanuzo muka zvakare kutora fodya iyo wobuda vasati vakutombotanga kutsvaira dzimba dzavo kaidzi. Unenge watofuridzira kai. Ndinoitora kwakubvisa pasi payange. Kwakuitora kwakuisa muzvanza zvako kwakubuda kwakufuridzira mativi mana. Unotanga nekumabvazuva. Utanga nekumabvazuva kuti kumadokero kuti kuchamhepo kuti kumodza nyemba. Zvareva kuti mheuro yako yadahirwa waisvitsa kumidzimu yako yese iri mativi mana. Ko ukarega kuvhisa bute racho zvinofamba sei? Unenge wapira zvako but unenge washaya humwa. Kusaziva vanogona kukudzwira tsitsi kuti mwana haana chaanoziva. Asi kana wakuziva kaunongoita saizvozvo kawoita zvekudiwa nevadzimu kuti zvaukuda kazviite. Nokuti chawakuchemera karugare. So zvikuru kuti waizotedzera kazvikuda kuti zviitwe kuti zvifambe zvakanaka. Saka muchembere pakupira paunotopira mazuva ese here kana kuti une nguva yekuti nhasi ndo pandiri kunyatsopira ndogara pasi ndoenda kuseri kwedhoo ndonopira? Zvareva kuti unofanira kungochipira mazuva ese asi dzimweni dzenguva munobata kuda vamwe kuburikidza kwemabasa kana kuti zvakasiyana siyana haisi mhosva. Asi iwe wega inzwa kuti ndinofanira kubuda panze ndapira midzimu yekwangu nekuti pauchabuda uchasangana nengoro dzimwe vanofamba nengoro dzemoto. Mumwe anogona kufamba usangana ngoro yemoto asi unosangana nemiyedzi yakasiyana siyana. Saka midzimu yako haizokusiyana iwe waitaurira uchibuda mukati megoni. Tiri ipapo muchembere, kana wakasviba zvinoita here kuti upire mudzimu? Zvazvinoita mwanangu kana iwewe masango ako akasviba. Kusviba kuri pakawanda kana mwanangu. Kune vakadzi vanoenda kunguva wanotaura kuti wakasviba. Kune vanenge vaita cheupombwe zvinoti kusviba. Kune vagona kana kutouraya. Kwese kusviba. Iwe kusviba kwauri kutaura ndekupi? Mungatotibatsira ipapo muchembere kusviba kwese mojekesa kuti kana uri wechidzimai zvinofamba sei, waita cheupombwe zvinofamba sei, kana kuti wauraya zvinofamba sei? Zvazvinoita kana uri wechidzimai uri kupira zvako midzimu yako, kana una kuti aiwa wakasviba, aiwa siyera nguva yako ipfuure uzobata machira evaridzi uzoenda zvako woita sei wopira, nekuti ukabata wakadaro zvikuru wati wasvibisa mucheka yevaridzi mwanangu. Ndakubata muromo ndida kuzoti papa kana wasvibisa machira waita cheupombwe machira asviba anocheneswa sei? Zvaunotoshita mwanangu unotoenda naye kudziva, unowachira machira ako kudziva. Asi unenge wakutotungamirwa nemadziso arwira nekuti dzimwe nguva waita cheupombwe maumba rume tinoziva muchita cheupombwe. Zvareva kuti kana waita cheupombwe zvako
usati wabatoka machira evaridzi unoziva kuti kune vane mashavi echifambi atachabhotaura kuti shavi rako riri pauriro rawakapembedza risina kuita sei, risina kujekesewa. Zvaro kuti uchatora kafodya yako wonoshamba uzobata kumucheka evaridzi, kwete kuti wabva kunoita zvawaita kusvika chinobata mucheka evaridzi. Kana mwanangu chinotora fodya ugeze uzvichenure, kana wazvichenura aiwa wozopira zvako. Asi kana wachizoabata wapomba usina kuzvichenura nefodya, zvakureva kuti wotoenda kuna madzitateguru ako vanosutswawo, kana vari moyo mudzimu wekwako vanosutswa, kana vasimi wotopindawo mukati memadzisarwira. Aiwa kaonoreta kuti aiwa ndakacharika machira evakuru, uchikudza kuti tateguru wako vari kuti kudii, kuti machira aya oraswa here nekuti asviba, kana kuti owatswa zvawo udzoserwa panzvimbo. Zvazvinoita pakugeza muti apa, kana uchinge uchizoti kuda kuenda kunopira waita zvawaita ukageza zvako bute rako waane kodzero kunobata machira. Hazvinei kuti uchazodziita mazuva anokwana 12 uchigeza bute, kwete ukangozvigezerwa bute rako wachena wakuchinobatana nemachira evakuru. Ko paunogeza ipapo pane zvaunotaura here kuti kungogeza bute chete? Aiwa, kungoenda unoshamba bute rako, nekuti madzichangamira ako ikwako vanotozviona kuti mwana uyu vanenge vatogara vatozviona kuti mwana uyu ndo zvaaita izvi. Unogeza nemvura inotonhorawo inopisa. Aiwaka, ungachada futi kuti ugeze nemvura inopisa iwe uchinge watadza. Zvanga zvakatonaka kuti mvura yoga irariswe panze. Yarariswa panze, wotora bikiro rako woisa imo, woenda kunoshamba. Haina basa nokuti ngobva wachando zvishoma-shoma. Ko iwe unogara kuti udzirwe. Iwe kutadza kwaunenge waita kunenge kwakadzirwa. Unofanira kuti urohwe neshango. Inorwadza nokuti hauzozvipamha zvakare. Murikusvitsaka muri yeZimbabwe kudzidza Hakuperi, handi zvokuzotsvaga zvokudzirwa nemvura izvo haakanganwa. Ipanishment kai plus a good move. Ko kana wauraya zvamataura nawe kuuraya, uzogeza nefembo unenge watoregererwa. Changamire. Ipapo unenge watadzira wadzimu namusika zvakare. Zvareva kuti uchatanga waenda kunoripa kwauraya unotaura wega kuti ndakauraya. Kunoitwa zviripwa zvinoitwa ikoko, kudzidza nekwauraya ikoko. Ivo vekudzidza vauraya kana vachinge vatambira zvawaripa, zviroti ivo ndo vachataura nemidzimu yavo. Vataura nemidzimu yavo wonzwa kunzi waregererwa kudivira wakauraya. Kana wabva ikoko kwachenurwa kwako munhu wakaurayiwa, zvikuru kuti wakudzoka wakuenda kunoshambwa nekuti unenge wane ropa mumaoko. Saka ni kana ipapo ndaponda kazhinji kacho tinoziva kuti zvakaoma kuti unozvipira kuvanhu wawaurayira. Zvichira kuti panogona kutoita makore akawanda cheshe usati wakwanisa kuwana nzira dzekuti uende kunoreurura. Zvinenge zvichira kuti nguva yese wakatosviba hapana. Wakatosviba uneropa mumaoko hapana. Asi zvaizoita madzitateguru ekare, waiti kana waiti waivawo nemusikanzwa, waiti kana vachinge vauraya saizvozvi waienda pasi pemuti unosungirira ndikataura kuti mweya wengozi pamuti kana waona kuti yavanetsa. Asi zvareva kuti nguva yekuvhuvhuta, cherechedzai, nguva yekuvhuvhuta ndo inosunguka mhepo. Nekuda kwekuti mweya wemunhu uye unenge wakuita sei, wakuzunzwa. Wainodeketera usiya wasungirira mweya wemunhu pamuti kuti wakwanise kufamba, nekuti hakuna chaunokwanisa kuita usina kuripira mweya wengozi munhu wauraya, nekuti chese choita unenge uchikutera iwe wauraya. Unoti uchitera iwe wauraya, kudzinza uchipedza, uchiuraya. Iwewe unogona kutoraramiswa asi dzinza rako richipera. Iwe waipara nhasi wauraya nhasi, usafungidzira kuti iwe uchafa, zvichataka kuuraya kumashure. Auraya haasiri anourayiwa nemhepo yauraya. Kuti urwadziwe unotanga kupedzerwa mhuri yekwako, wotoona kuti vana vakuita sei, vakupera. Ndo mafambiro anoita kuuraya. Saka kuuraya kwagara kwakatoipisisa. Dai makanga muri vamwe zvenyu masiyana nenyaya dzekuuraya idzi, nekuti hauna chaunoita kana une ropa mumaoko chinoteerwa nevadzimu kana namusika wanu. Ko pane pandisinganzwisise,
Patataura pesa apa munhu uchitaura nevekwako hapana pandambonzwa nhau yedoro. Ndinonzwa vari kupira vadzimu vachibika doro. Zvinenge zvakamira sei? Kwakasiyana nekutaura nevadzimu here kwaunongochita? Zvakasiyana pakutaura nevadzimu nepamwe pakuti ukatekayiroka mukati menyika yemasahwiro zonzi aiwaka mwanangu usati wabika doro chimbonokumbirira uzarure makwaraka ukwanise kubikira vadzimu wako doro. Zvikureva kuti uchangobika kahari yako yehususuka kupinda kamumasango wochinokumbirira kumidzimu yemhondoro, midzimu yenyika yoenda teterera uyai muzoona woteterera wokunzwa zvako kuchemasi wakagadzirira kuti uri kuda kubikira vadzimu wako doro nekuti vanenge vane nyota nguva inenge yarebaka ndokunonzi kubikira vadzimu doro. Iudzaiwo kwakaenda vamwe sango gara randiremera sango sango iro randiremera sango iye sango sango ere sango gara ndega ndiudzaiwo kwakaenda vamwe sango gara ndega sango sango ere sango gara ndega ndiudzaiwo kwakaenda vamwe sango gara ndega sango sango ere sango gara ndega ndiudzaiwo kwakaenda vamwe sango gara ndega sango sango ere sango gara ndega sango sango iro sango gara ndega ndiudzaiwo kwakaenda vamwe sango gara ndega sango sango ere sango gara ndega ndiudzaiwo kwakaenda vamwe sango gara ndega sango sango ere sango gara ndega ndiudzaiwo kwakaenda vamwe sango iye sango sango ere sango gara ndega sango sango ere. Chirongwa chitanga tinacho zuva ranhasi kudzidza hakuperi. MuneZimbabwe namhlanje iluhlelo kade silalo ukufunda akupheli. Ngiyathemba lifundile ndakukaphela ukufunda ngoba zikhona inhlelo eziningi ezathu ukubuya nje sike sizwe ukuthi isintu sethu sinjani phela singalahli isintu sethu ngokuthi sesiphila phela ku-21st century. Pane nhau yabatwa zvishoma nagogo yekushandisa fodya yebute, vamwe vanoiti fembo, vamwe vanoiti bikiro. Tinoda kuzodzoka nechirongwa ichocho pakudzidza hakuperi. Timbonzwa kuti fodya iyi inomboshandiswa papi, zvaita sei, yakambonyanya kukosha papi. Kana ini ndakushandisa fembo zvinoti tateguru wangu ini vaipinda fodya here kana kuti dzimwe nguva vaisatopinda fodya. Saka sei tichishandisa fodya yebute? Ndo chirongwa chatichakuunzirai zvakare pakudzidza hakuperi. MuneZimbabwe njengoba sesikhulumile ukuthi amadlozi ethu siwacelela njani. Uhlelo lubuya sizabe sesifuza ukuthi hayi igwayi lamakhala abaningi bathi liyachiyana kulelinye ofanele ucelele ngalo linyako. Sifuna ukuba kwazi ukuthi umehluko ungaphi sibili khonapho. Chera tasvika kapa kagumira chirongwa chiitai zvamataura kazvino. Happy birthday to me, happy birthday to you, happy birthday to you, Shuma. Zvaoneka ndozvati rekedza chigumise pakungazokusama kuti haoda iyona makore hanzi a man is as old as he feels. Saka muri kufila ndiri kufila bo fila 16 ka 16 chaiko. Ngatisangane MuneZimbabwe mune zvimwe zvirongwa kune vanoda kutumira happy birthday presents. Aiwa munongotibata nhare ndidzodzo dzirapo aiwa hatirambi kuda aiwa maita iyo ngezvetipano vatunde in advance. Mitombo yese
tifare tiri pamwe chete. Ndofunga mangwana tinenge chikuzivisai kuti album launch iriko rini. Vanoda kufanotenga matiketsi ekuti tifare pamwe chete munge muchiuya. Ndipo zvakare vaya vanogara vachitinetsa vari muZimbabwe vanoti toda ma-t-shirts, toda makepi. Apa tichakuzivisai kuti anenge aripo uye zvaanenge achiita mari. Zvinenge zviri mamba iri leZimbabwe ngiyathemba lizwela ushumbe ekhuluma ukuthi sizathi kulitshela phela ilanga lapho i-counseling boys khoneza lontsha khona sizathi kulitshela ukuthi sabe singapha ama-t-shirts abe khona laba abafuna ukuthenga ama-tickets yakwazi ukuthi leZimbabwe kuyabe kusemlandini kunzima kuyabe si-celebrate i-birthday kaShumba kaSoko lekaChiyera lingayekeli ngiyabe ngikhona leZimbabwe ukuthi musakakano zvakare kuti tinenge tiri live paradio Zimbabwe. Taitira kuti vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana vasingakwanise kutibata paYouTube motibata paNevadzimu. leZimbabwe phela sebesilive ku-radio phela emsakazweni kwenzela laba abangakwazi ukuthi phela befike bekwanisa ukuthi befike kuma-YouTube lapha kule ma-network ahluphayo siyabe sikhona emsakazweni nje lina lalelani kuphela siyabe sikhona ziyabe zikhala ite siyabe singabaphathi bendawo. Hanzika birthday levanhu vakuru nopembe kwakapa Nevadzimu. Ini ndiri munhu ati mwani vanhu vakuru zvazvo vanhu vakuru hazvichada kutongwa nemhuru. Zvari matare makuru anotoda madhodza makuru. Manja rume ngatisakane mune zvimwe zvirongwa. No.